Matinourira muri pakona yebhedhi zviya. Ndikuona kungoti zii zii kutorifunga makatongogara ipapo. Mukuda pamuri pakona yebhedhi ipapo. Ya, ndaifunga kuti pamwe wasida kumbondipa ndiri pakona yebhedhi. Iro munozonyanya kurida. Yo. Mukangoti mwire mwire makutorida. Mukangoti nyangwe muri mumvura, nyangwe muri pai munenge muchingorida. Ya, chero muti ndorida. Ndorida. Handinoda kumbondipa pakona yebhedhi. Saka mutori serious mukurida muri pakona yebhedhi ipapo. Hapana mbotaura pamene kanyara kaita sei ndafunga kuti wakuuya naro kakuda kundipa ipapo ndandakufunga kuti pamwe asi ndombondipa saka regai ndingokupa because ndikazitora futi time munozotsamwa kavanhurume imi munonetsa zvinhu unofunga kuti pamwe ari kuda kundinyima because hayi ndikunzwa ah, ndikakunyimai ndikagupani Ah, regai ndiuye naro zvangu. Ndiuye naro moyo mandi mongo mati mukuri muri pakona yebhedhi. Ndiri pakona yebhedhi. Ah, ndinzwa orida. Ko takadhakwa dhakwa takadhiniwa. Tinga tichitonyatsa orinzwa orida but ndiri level. Ah, iri ndozviziva zvangu kuti iro cucumber. Ah, cucumber ndorida kuti ndorida. Ah, iwe. Ndero rikunaka yo. Ah, cucumber ndorifarira. Gaka. Gaka ndorifarira.